Vanhu vakafira muKariba hanzi vakabirwa mari dzavainge vainadzo muzvikwama zvavo. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamitsai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Pane vamwe vahanzvadzi vedu avo vakanditumidzira vhidhiyo zvakaoma. Pane umwe ainge achitsanangura kuti kune vanhu hama dzavo idzo dzakafira muaccident yakaitika iyoyo, hanzi vanhu ivavo vakatobirwa mari zvakangooma. Saka vane nyaya yavo iyo yava inayo, nyaya yavakanyora yakamira sekudai so. Hanzi elo mukomanashi, muri sei zvenyu? Inini ndiri umwe wevateereri venyu, ndinoteerera zvirongwa zvenyu nguva zhinji uye zvekare ndinogara muno mu-UK. Ndichiuya panapa mukoma, ndine nyaya yangu iyo yandiinayo yandinoda kusheya nemi, asi kuti ndige ndichizouya nenyaya yangu ndasangana nevhidhiyo iro ramuri kuona randatanga kukutumidzirai riri pamusoro apo. Hameno kana zvichiita kuzosheya vhidhiyo iroro kuYouTube, vanhu vanzwe zviri kutsanangurwa muvhidhiyo iroro. Saka pandasangana nevhidhiyo zvabva zvandirangaridza hanzvadzi yangu akazoshayika zvake, but akazofa rufu runorwadza. Saka sezvamuri kuona, asi ndichangotsanangura zviri kuitika muvhidhiyo kuitira kuti kana mukasazoposta nyaya yacho kuYouTube mukazongoita zvekungoverenga, vanhu vange vachinzwisisa. Handiti muri kuona baba avo vari kutsanangura ivo vachiti pavakazonotarisa mufi wavo vakabva vaona kuti munhu ainge asina kana mari muwallet, zvichireva kuti munhu iyeye ainge atobirwa mari. Vachibvunza ivo kuti saka hove dzemuna Kariba dzangwara zvekuti dzava kudya mari here, dzichisiya zvimwe zvose dzongonanga dzonodya mari idzo dzainge dziri muzvikwama nemumapockets evanhu. Saka in short, vanhu ava vakatongosechewa zvavo. Saka zvabva zvandirangaridza hanzvadzi yangu, ndaigara ndichimubvunza kuti asi iwe une mweya wakamboita sei uchiitira munhu anenge ari padambudziko mweya wehutsinye hwakadaro. MaZimbabwe ndikangoti ndizvo zvatitori, maybe inhau yekuti tanyanyisa kutambudzika pose patinenge tiri, tinenge tichingotsvaka chinogona kutiraramisa just for another day. Zvimwe kuda vanhu vakasecha, vanhu vacho vari kunzi vakasechewa ivavo, pamwe kumba kunenge kusitorina kana chouviri kana chokubata. Munhu pane paangazosiya $100 kana kuti asangana nemunhu anenge aine kana $700 obva ati mari iyi ndava kutoisiya. Hazvimbofi zvakaitika izvozvo. Saka vhidhiyo iroro mukoma randitrigger mamemories about my brother. Zvinhu izvi zvakaitika ndichati more than 20 years ago. Brother yangu akange achishanda, akange ari munhu aishanda ende basa rake ainge achirifarira. Saka aiita basa as a first responder, aitodriver ambulance zvekare. Saka vaitikana vakaenda kuma call out mushure mekunge zvanzi kunenge kuine bhazi rabheuka kana kuti a serious road accident munyika yedu yeZimbabwe. Vaienda ikoko vanobatsira vararama, vaivabatsirawo kurarama, vanenge vafawo vanenge vatorwa nenguva yaMwari. Saka chaizongondibhohwa ndechekuti brother yangu aizoti kana achibvako ikoko vaigona kuendesa varwere vanenge vakwanisa kuenda navo kuchipatara, but aibva achizouya kumba. Inini imba yangu yainge iri padhuze nepane chimwe chipatara chandisingadi hangu kutaura nezita racho. Saka aitongobuda zvake obva atouya pamba. Kana auya pamba, ini ndaibva ndatoenda kana kubedroom kwangu, nekuti ndinenge ndisingadi kutarisana nemunhu aiita huipi hwakadaro hwekusecha vanhu vaanenge aenda kunobatsira vanenge vasangana netsaona. Saka aitouya nebhegi neumwe mukadzi uyo waaiwanzokufamba naye, vanenge vaine mari, $, marands. Ndonguva iya yekuti munyika yedu yeZimbabwe makange muine foreign currency iri mvenge, dola risati rava iro chairo riri rega rainge richishanda semazuva ano. Saka aiva nepula
aingotenga nemapula ake maranzi ndo aidiwa chaizvo, nekuti vanhu vazhinji vakange vachimhanyira kuenda kunyika yeSouth Africa. Saka aigona kuuya nemari yakawanda. Mukoma pane pamwe paakamboya neimwe mari yainge yakatsvuka ropa. Apa mari iyoyo akati ainge aitora pakabeuka imwe motikari yainge ichibva kuSouth Africa. Zvimwe kuda vanhu ivavo vainge vakabva vaine mari. Akasiya mari iyoyo pamba pangu, asi ndakamuudza kuti kwete, ndakanga ndisingadi, but ndaizongomuregedzawo. Aiuya kana nezvikwama zvevanhu, aingobvisa zvitupa chete ototora chikwama, kana ari semawachi, maringi awa aiti kana akakwanisa aitouya kana nemafoni chaiwo anenge achidhura. Saka mazuva ekutanga paaiwanzokuuya nezvinhu izvozvo, ndaimubvunza kuti zvinhu izvi wazviwana kupi. Semunhu akange aine nyaya dzake, kundipindura akange asingagoni kungondipa straight answer, aingotsenga-tsenga nomukanwa make asingadi kundiudza chokwadi. Asi nekufamba kwenguva akazotanga kundibudira pachena achiti naisisi iye ainditi mama, because ndini ndakarera masiblings angu, amai vangu vaita zvekufamba vachienda kunyika dziri kure, vaisvika kana kunana Rwanda vachinonotengesa ikoko. Saka ndikangoti ndipo pakabva upinya hwebrother yangu, nekuti angoti samukei zvishoma ndokubva atotanga kutofamba namai. Saka ndizivi kuti murodhi umu ndezvipi zvaaizosangana nazvo, ndezvipi zvaaiona kune nyika dzakaita seidzodzo zvakazokonzeresa kuti ange achizova neunhu hwakadaro. To this very day ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa kubatikana chaizvo nekuda kwezvakange zvichiitwa nebrother yangu. Saka ndikangoti urombo ndihwo hunokonzeresa kuti vanhu vange vachitadza kuremekedza panenge pachinzi apa paita rufu, powanikwa vanhu vanenge vachisvikapo vachizoba futi. Saka kune avo vakaita zvinhu zvakadaro, kana chiri chokwadi chiri kutaurwa muvhidhiyo iro, mukoma ndinongokumbira vanhu ivavo kuti dai vangodzosa mari dzacho idzodzo, nekuti chinenge chisiri chinhu chakatombonakaba kuti unge uchinzi wazoba mari apo panenge paitika tsaona inorwadza zvakadaro. Ndiyo nyaya yangu yandangoti ndinge ndichingosheyawo nemi, ndichisheya zvikare nemhuri yeZimbabwe. Vachatonga havo, but wacho wamuchange muchizotonga akafa zvake nenyaya dzake. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu marionawo here vhidhiyo iroro ini ndaritumidzirwawo. Zvakangooma hazvo vedu hanzi vanhu vakazotobuda mvura, vamwe vakange vasisina mari dzavanofungidzirwa kuti vaifanira kunge vainadzo mari idzodzo. Ichokwadi here chiri kutaurwa kana kuti kwava kungotaura? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Asi kana kuri kunzi mainge muchimboitawo izvozvo, uyai nenyaya dzenyu, maizviitira muri kupi, maizviitirei zvekare? Let us try to talk about this mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii, please post my story nakavika uchitupa changu. Ini ndakazogumisidzira ndatenga stand ndatengesa stand yandainge ndatenga muruwa. Stand iyi kuitengesa kwandakaiita handina kuzoitengesa ndichida, asi ndakaitengesa nekuda kwekuti ndainge ndatoiswa pakona ndapinzwa busy. Vana vangu vose vari 6 vakatanga kurwara vose panguva imwe chete. Umwe aiti musoro uchitema, umwe malaria,
umwe achirwara nemudumbu, urwere hwakange husingapori. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. So inini ndakatenga stendi iyi muraini kana kuti street iroro rine varoyi chete chete. Zvandakanga ndisina kuziva ndezvekuti vanhu ava muhuroyi hwavo vakatobva kunharaunda kwavakabva vari vanhu vainge vaine mari dzavo, vakaona kuti vava kuda kuopareta votsvaka bhesi ravo varimo muruhwa imomo, saka vainge vakatorangana kuti rino street vanhu ava vakange vachitoda kutotsvaka kwavo kwavanenge vachiziva kuti kuno tinenge tiine mapowers ekuti tinotonga, tinoita zvatinenge tichinzwa kuda munharaunda imomo. Ndichizonzwa nezvehistory yavo ndakaona kuti kunzoko kune vanhu vanobata mishonga yakaomarara, vakatobvawo kune rimwe dunhu vachitoita zvekutotiza vatodzingwawo nevamwewo mambo. Ndisingadi hangu kutaura nemazita, but vainge vari vanhu vaiva nemari nechikare. Vakabva vatenga mastendi avo vakabva vavaka makare mumuruwa. Iniwo ndakazosvikawo munzvimbo ndakabva ndawana stendi, saka pandakange ndichitoratidzwa kuti stendi yako inotangira apa ichigumira apa, ndakatoona kuti matarisirwo andainge ndichiitwa nemuvakidzani wangu haana kumboita zviya zvekuti unodongorera vanhu wakahwanda. Mukadzi iyeye anoratidza kuti pane paainge akakwira ari muyadhi make akandidongorera inini ndiri mustendi mangu. Ndakashamisika nezvivindi zvavo amai ivavo, saka ndakatofamba ndikabva ndanoti neighbor. Mukoma munhu akatongoridza tsamwa zvake ndokubva atongoenderera mberi achitotsenga bhabhogamu rake. Ndakangoti ko ndeipiko iyi iri kuitika? Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichitotsika mumunda mevamwe. Izvo zvandakange ndisina kuziva mukoma ndezvekudai. So pastendi ipapo pandakange ndasarudza kuti iyi ndiyo stendi yandinoda manje iyi, handina kunge ndakaziva kuti ndipo pakange paine meeting yavo pavaiti panapa ndipo pa meeting place pedu patinoda kuti tinge tichizoitira misangano yedu nguva dzose. Zvino ini handina chandakange ndichitomboziva zvangu. Ndaona paya pandakaona kuti amai ivavo vakange vari munhu ainge asingagarisiki zvakanaka naye, ndakabva ndatosvika kumba ndichitoudza mhuri yangu kuti ndozvandasangana nazvo. Kana kuri kunzi Mwari vakazotiropafadza tikanzi tinenge tava kugaramo munharaunda imomo, ndinoda kuti munge muchizozviziva kuti munhu anongogara ari muyadhi mavo. Mukoma ndakasangana nemachallenges akasiyana siyana kusvika tichizoedzawo patakaedza mukoma nemari dzakange dzichibuda ipapo dzainge dzakawanda, but progress yacho manje wainyatsokuona kuti panapa progress hapatomborina zvachose, but mari iri kuramba ichingobuda. Kana ari semabhiridha awa ndakazogumisidzira ndavaudza kuti imi varume munoita sekunge muri kutongodawo kutongondiona inini ndafa, because vairamba vachingorequesta mari. Ukaenda kukustendi oona kuti hapana kana zvisvinu zvinenge zvamboitwa, kusvika ndazongotorana nemhuri. Ndatorana nemhuri yangu kudaro ndakabva ndati ini ndava kuzvigarira zvangu pamba pangu. Saka tigere takange tichigara zvedu zvakanaka, pakange pasitomborina kana dambudziko zvachose. Saka mazuva akati achifamba ukuwo tichiedzawo nepatakange tichigona napo kuti tinge tichivaka. Mukoma vana ndopavakatanga kurwara. Vana vakarwara nenzira dzimwe dzakandishamisa. Apa ndakasvika pakurohwa nemuvakidzani ari munhukadzi. Pakadaro mukoma nachikana warohwa nemunhukadzi, ungaresponda here kana kutoti vanhu vanenge vachitsvaka kukusungisa? Nerimwe ramazuva ndakazobuda ndiri ndega. Ndabuda ndiri ndega ndainge ndichinzwa kubayikana kwakanyanyisa nekuda nekurarama kwandakange ndava kuita. Ndainge ndava kurarama semhuka yemusango. Mumba chaimo makange musisina mufaro. Pane pakutenda ndakatuma vana ndikabva ndati, vana
endai munogayisa chibage ichi tiwane hupfu. Vana vakabva vabuda vakati vari kuenda kunogayisa hupfu ihwohwo. Iniwo ndakabva ndasarawo ndichiita zvimabasa zvangu ndokubva ndabuda. Pandakazodzoka mukoma, vanawo vainge vadzoka. Ndakabva ndati, nhai vana, muripi? Ko hupfu wandati endai munogayisa hupfu huripi? Vana vakabva vati hupfu tahuisa mubhaketi. Ndikati ndipeika bhaketi racho tione rine hupfu, nekuti ina handina kana chandiri kumboona. Kunodai hupfu tingahuwana, hupfu hatina kukwanisa kuhwana. Within mahours zvinhu izvozvo mukomanachi zvakauya zvikabva zvadya, zvakaita zvokutumidzirwa zvikauya zvikadya hupfu huri humbishi. Mubhaketi makasara musina kana chinhu. Ndakaita sekunge ndichauraya vana nekuvarova. Vamwe vavakidzaniwo vakazongonzwa yava mheremhere. Vaya varoyi vandinoti vainge vachitiroya, hapana kana akambouya kuzobvunza kuti ko munoroverei vana. Vamwe vavakidzani ndipo pavakazouya vakati ko munobhurireiko vana kudai? Ndikati vana ava ndavatuma, ndinoona sekunge vaenda kunotengesa chibage chandati vainge vachienda kunogayisa. Vatengesa chibage vakabva vadya mari. Vavakidzani vakati kwete, vana ava tatovaona vachitoenda vachitonogayisa chibage vakatodzoka nehupfu. Pane vamwe amai vainge vaine kamusika kavo vakati dai kwanga kuri kunzi vatengesa zvimwe kuda ndikadai ndaona munhu achipinda muyadhi menyu, but handina kana kumboona munhu wandapinda achibuda. Apa kuseri kwacho kwakange kutori nejuraho, kwaitogara umwe mukadzi zvekare akange ari wechikuru, akange achitoratidza kutoti akange asingatombodi kuti tinge tichiramba tichigaramo muruhwa imomo. Mukoma, unoitengesa stand usingadi uchida. Ndakasvika pakutengesa stand ini mukoma, even though ndakange ndisingadi kuti ndige ndichiitengesa. Stand iyoyo yakandirwadza kusvika pari nhasi, inondidzimba moyo kusvika pakadzikadzika, nekuti ndakange ndisitomborina kana tarisiro yakadaro. MuZimbabwe mune vanhu vanoroya hama, ende unogona kutongoroyiwa sekutamba sekuseka. Kuti ndige ndichizozviziva kuti idzi ndo dzandakapindana nadzo, ndakazoti ndofambawo. Mukufamba ndo pandakazoudzwa kuti imi muri kunzi makadisturba panoitirwa mabira avo ehuroyi, pavanosacrifiza zvinhu zvavanosacrifiza, uye zvekare pavanoitira mhiko dzevanhu avo vavanenge vachida kuti vange vachizovaisa pazvijana. Ini ndakange ndisingazvizivi zvose izvozvo. Ndakasvika pakuzobvapo nemhuri yangu. So ndechiuya nenyaya iyi mukoma, umwe anogona kundibvunza kuti saka nyaya yako iri pai? Nyaya yangu iri pakuti vanhu vazhinji tinobhilivha kuti kana wanzi waita mari unofanira kutsvaka pako pokugara. Nekuda kwesocial media iyi yakauya, unogona kuzoita pressure yekuti unge uchizotenga ingava iri stand kunenge kuchiitwa manew development munharaunda mekuti uchanogara munharaunda imomo nevanhu vamwe vanenge vari varoyi, vamwe vanenge vachitoda upenyu hwako. Uchanokombwa nemhandu dzako. Saka usati wapinda munzvimbo, kana kuti usati wajoina macooperative akati kuuya, kana kuti usati waenda kunoita subbook deal, nekuti subbook deal iroro uchariita uchiti ndoda kuzovaka zimba rangu kumaruzevha, vagokuitira mhiko yekuti chitina chichingonoiswa mufoundation meni ichakudambura. Ende zvechokwadi unonosangana nemamwe mazimunyama ekuti unozouya pano uchizotiudza nyaya yako. Saka usati waita zvekutenga musha, usati watenga stand zvekare, munhu ziva kuti mabvi ako awa anofanira kuti ange achigara akagwadama, uchitsvaka uso hwaMwari, uchikumbira kuna Mwari wako kuti Mwari vange vachikupa yatinoti revelation. Kana usina kupiwa revelation naMwari, usamhanyira kutenga stand. Mungava muri muHarare mumasebhabhu, nekuti kumasebhabhu ikoko unogona kunosangana futi nezvimwe zvikokodera zvekuti izvo pazvinenge zvichikuona zvinenge zvichitoimba kutoti iyi yatova nyama yekugocha baya wabaya. So iyi mukoma yandiri kuimba yekuti
yava nyama yekugocha baya wabaya. Isong yekuti vana vangu vaiti kana vakatanga kuiimba vaiwanzo kutaimira paya pamunenge marara dzava kuzvi1 ndopa waitanga kunzwa vana vachiombera ende wainzwa mitsindo kuti dhi panze vana pavanotanga kuombera maoko ozonzwa vana vava kuti yava nyama yekugocha baya wabaya. Waiti ukanopindamo murumu umo mavakange vachirara maziso avo awa akange asingatarisiki nekuti anenge achityisa kunamata. Taizonamata zvedu mukoma asi kwakange kuri kungonamatawo kwekutoti unenge wava kungoti Mwari kam imimi you just need to take over because zvava kutoitika panapa zvinotyisa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa kune mudiwa muteereri wedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ndainzwa vana vachichema hanzi vaitanga kuchema vachiti yava nyama yekugocha baya wabaya. Hey, zvakangoma. Aiwa, witchcraft it is there and it is for real. Rikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Muri yeZimbabwe ndibatsireiwo pano. Inini kuuya kwandakaita kunoku kunyika yeUK, ndakauya kunoku murume wangu akange asingadi. Nemurume wangu takange tichigarawo munyika yeSouth Africa. Tigereko kuSouth Africa ikoko ndine zvakawanda zvandingashora zvaiitika mumarriage mangu, but ndaingoramba ndakangoshingirira chete because marriage chaiyo kuida ndakange ndichiida zvekutodaro, but murume wangu ainge achindishungurudza zvisingaiti. Saka dambudziko raiva pomukomana chendere kuti iye murume wangu ainge akadzidza stereki, inini ndakange ndisina basa nezvakawanda. Saka ndaingoti iye ndiye anofanira kuti ange achitora direction yekuti sefamily tinofanira kuti tinge tichizoita sei mukurarama. Saka naizvozvo akatanga kunditorera maadvantages. Kumba kwavo aingoda kungotanga project, aingofonera murume wangu. Hakuna akange ava kutombondirespectawo zvekuti mufamily unoona kuti ya people they respect you. Wega anenge afunga kuita chaanenge achida kuita aingobata murume wangu. Ndafunga kudzokera kuchikoro, ndafunga kutanga business, ndafunga kutenga motikari, saka handina mari yacho yedeposit, ndibatsirei. Saka vaizongogumisidzira vaita zvinhu zvavo pache zvavo vari vega without even consulting me. Nekuda kwekuti ndainyatsokuona kuti panapa ndiri kubatwa zvakaipa, nekuda kwekuti ndinongonzi handina chandinozivawo ini zvangu, handina kunyatsokuenderera mberi nezvidzidzo zvangu. Ndakabva ndati munhu chizvidzidzisa, ndakabva ndatanga kutsvaka macolleges ari online emuZimbabwe. Ndikatanga kuti 1 mukomana she ndakanyora O level murume asingazvizivi. Ndakamukumbira kuti ndoda kumboenda kumba ndimbonoona hangu vana. Apa ndainge ndakatotarisana nemazuva angu ekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunonyora. Zuva rakazozviziva kuti ndainge ndanyora O level ndakashaudiwa mukoma zvekuti kana ini ndakashamisika kuti munhu uyu ari kumbonyatsokunditukira chii chaizvo chandingava ndamutadzira. Akandishura akandishauda akanditi saka chi-O level chako ichocho chauri kuti wava nacho chinomboreva chii kwandiri inini? Ndinotodiwa kunyangwe nevana vapresident chaivo. Ndaingoramba zvangu ndakangonyarara ndechingoti nerimwe ramakore Mwari vachazondirangarirawo. Saka ndakati ndadzidza. Kudzidza kwakakosha because pfungwa dzangu dzakabva dzachizovhurika. Ndikabva ndatanga kuzivawo kuti kune mimwe mikana yaunogona kutowana nekutosangana nayo online as long as uchingotsvaka nekuziva kuti kana ndikaita chakati ndinogona kuzotouya kunoku kuUK. Asi hazvina kuitika nezuva rimwe chete. Ndakaramba ndichingotsvaka mikana yakasiyana siyana kudzamara ndazouya kuno. Zvino tava kunoku kunyika yeUK
mukoma murume wangu akazochinja zvake ava munhu ari bo, but inini handikwanisi kuti ndige ndichiregerera hama dzake. Saka ipapapa ndaifanira kuti dai ndakaunza vamwe vatete kuno vari kutambudzika zvisingaite kuzimu, but mukana iwoyo ndakasarudza kuti ndinge ndichitotsvaka imwe friend yangu yekudhara yandaiwanzokuwirirana nayo. Saka ndakatoita kutovhima kuno kuFacebook ndikamuwana ndikati nhaiwe haudi kuuya kuUK. Akashamisika akati ko mwari wangu mandibvira nepi, zvinhu zvandanga ndisina kumbotarisirawo kuti ndingazowana munhu anokwanisa kundibatsira nenzira dzakadai. Saka murume wangu paakazozviziva kuti ndo zvandaita izvozvo akabatikana. Ndakachema, ndakaseka munhu achichema kusvika neniwo ndava kuchema nekuda kwekuti ndakange ndisingambofungidziri kuti angazosvika pakuzochema. Saka mukoma ndinganzi ndiri kuita zvakaipa here nerevenge yandiri kuita iyi, nekuti vanhu ava ivo ndivo vakatanga nazvo. Ndainge ndiri munhu ainge ari bo, but vaindiita disrespect zvakanyanyisa. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Mozongoshare nevedare renyu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi nekuti iyo aindeti hauna chaunoziva hauna kudzidza. Saka ndakazodzamara ndazonyorawo O level. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hey, zvakangooma hazvo vedu we, nhasi chiko nemavideos zvakaoma. Pane video randatumidzirwa pano hanzi namukoma vedu. As soon as ndangonzwa muchingoverenga nyaya iyi ndiri kubva ndatodelita video. Chandiri kungoda miono yevedare renyu. Inini ndiri murume, mukoma nashi ndiri murume, uye zvekare ndine makore 46 years kuberekwa. Ndingori nemwana 1. Saka takanetsana namai vacho. Zvino handitombobvumidzwe kutoti ndige ndichitomboona mwana, handizivi kuti why. Saka ndakabva ndachizoenda pane imwe dating. Handidi hangu kuzotaura zita remukadzi iye anoitawo zvekuita mix and match kana uchitsvaka munhu anenge ariko kuAfrica ikoko. Ndakabva ndachizosangana navo sisi vamuri kuona pavideo. Ndasangana naye aita sekunge munhu ari bo, but inini mukoma nashi vanhukadzi ndinovaziva. Saka ndine umwe wandakabva ndachizotaura naye ndikati ndinoda kuti upote uchinditarisirawo munhu uyu nekuti ndinoda kuti inge ichizova mhuri yangu. Akati hapana chakaipa, munhu wandanga ndiri kutobhadhara. Saka kune kwavakaenda, handitodi kutotaura kuti vakaenda kupi. Vakaenda kunonwa doro nekufara nevamwe vanhukadzi. Kwakange kwakatoungana vanhukadzi vakatowanda zvekutodaro. Vazhinji venyu I'm sure kuti mabva matongoziva kuti event yacho kunonzi kuyi. So ndakabva ndachizoshamisika ndava kutumidzirwa video racho rakatoreba mukoma. Kumberi kwacho kutorine zvakawanda zvakazoitoitika zvisina kundifadza, but ndangokata pandaona kuti imiwo kana mukaona video iroro vedarewo vakazonzwawo vanokwanisa kunzwisisa. Mukoma nashi mukadzi uyu wamuri kuona ari kunwa doro kudaro nezvaakapfeka, munoti anganzi iwife material here. Chimbondiudzai izvozvo zvamuri kutoona pakaclip kandakupai zvishoma. Tarirai muone, munhu akanditi ndipo $600. Ndikati $600 uri kuda kuita sei? Akabva ati ndikuda kutanga project rekupfuwa huku. Zvino ndidzo huku dzacho here idzo mukoma dzainzi dziri kuda kuzopfuwiwa. Tarirai muone madhaga, munhu akazara madhaga muweave iyo yakanotenga nemari yandakamutumidzira. Akataura neni akadhakwa akanditi iwe ndisiya ndimbodhakwa iwe, usandinyangadza, I'm still busy right now, usada kundivhairira nekuti uri kuUK. Gara ikoko kuUK, handiti haudi kuuya kuZimbabwe.
akataura neni ndikabva ndangodzima foni yangu akatoita zvekutondifonera nekutoisa mavoice notes. Ndichazomubvunza zvangu kuti ko apa waida kuedza kuti kudii, but so far mukoma ndinoda kuti mundibvunzirewo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti munhu anodhakwa kusvika palevel rakadai so zvekuti anoita kunge chinguruve chemusango, ivhu nemadhaga everywhere, zvinoita here kuti ndinge ndichinzi ndinopinza mukadzi akadai mumusha? Apa ndirini ndega mukomana mumhuri yekwedu. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Aiwa, pari kuita kujaivhiwa, pari kuita kutambwa nosezvekutamba. Zvakaoma. Saka hanzi ndine munhu wandaibhadhara, hanzi munhu iyeye ndiye akatevera mukadzi uyu wandiri kuonawo muvhidhiyo iroro. Hanzi mukadzi uyu ndiye wavari kuda kuzoroora, akatorwa vhidhiyo ariko kuevent. Zvakaoma. Kuita musoro kuita kunge mop yatongotorwa ikamopeswa mumadhaga. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Munozvionawo sei nhai mhuri yeZimbabwe? Hanzi mukadzi anodhakwa kusvika palevel rakadaro rekuti anoita sekunge achasara asina chaanenge akafuka. Ndingazomupinza mumba here? Zvakangooma. Let us try to speak with our dear brother mucomment section tichimupawo advice. Regedzai ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.